Muzuva ranezuro, MPs eZANU-PF akanyatsokupruvha kuti havashandisi brain ende vakanyatsokuratidza matrue colors avo kuti they are not there to make a change or to make a difference in the community, but they are just here to benefit themselves and enjoy the highest share. Izvi tiri kuzviona kuti apa vavanyatsokupa vanhu vetiri mukana wekuti vachinyatsokuva motivated kuti vave against them. Haapakaipa mhuri yeZimbabwe. Kusangana zvekare kwatiri kuita muzuva ranhasi pano paZim News Live tichikupai maupdates ezvese zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Saka ndinokukurudzirai kukomenta, kuleka pamwe nekusubscribe kuti murambe muchiwana maupdates ezvese zviri kuitika munyika. Saka muzuva ranhasi toda timboona mafungiro enyu, nokuti tiri kuona kuti paTwitter handle pakapostiwa kuti ZANU-PF MPs press move for salary boost, houses and Toyota Land Cruisers. Vehicles for 60,000 are not befitting of the stature of an honorable member of parliament. Pakaipa mhuri yeZimbabwe. Apa tiri kuona kuti MPs eZANU-PF akuratidza kuti havasi kugutsikana nemotokari dzavari kupiwa mahara, havasi kugutsikana nedzimba dzavari kupiwa pamwe chete nesalari yavo. Izvi zvatiri kuona kuti havasi kana kutombogutsikana nemabenefits avari kuwana, ndozvavari kunyanya kutarisa, asi havasi kutarisa the economic situation kana kutambudzika kuri kuita vanhu munyika. Izvi zviri kuratidza kuti vari kunyatsokupa vanhu vetiri mukana wekuti vanyatsokuva motivated kuva against the ZANU-PF. Amen. Rega timboona kufunga kwenyu muzuva ranhasi. Saka tinokurudzirai kuti mukomende muchitiudza kuti imi muri kufunga kuti kudini. Regai timbonzwa kuti vamwe vanoti kudini. Kune mumwe areply achiti our struggles are different. Amen. Uyo ari kuzama kupa view yake kuti struggle yevanhu veZANU-PF MPs nestruggle yevanhu veCCC zvinoratidza kuti zviri kunyatsokudivherge, hazvitombosangana, hazvisi in same direction. Saka mheno rega timbonzwa mumwe futi kuti apindura cheti kudini. Pane mumwe wauye akati the cars should not be owned by an individual official. They should be part of a car pool available for ministerial or departmental work. If an MP needs a personal vehicle, he should buy it outright from his wages. If he can't afford it from his wages, what makes you think he is worth it? Pakaipa. Uyo ari kuti kana MP chaiye ane basa raari kushanda mugovernment achitadza chaiko kutenga mota achida kuipiwa, what more munhu ari mucommunity asina kana basa raari kushanda anozoiwana kupi? Saka ndo mafungiro akewo. Saka imi toda kuti timbonzwa kufunga kwenyu kupfurikidza nekukomenda kuti tinzwe kuti munozviona sei, view yenyu yakamira sei. Saka tinokurudzirai kuti mukomende, mulike pamwe nekusubscribe. Nosangana pane vhidhiyo rinotevera. Tatenda, muwane zuva rakanaka.